Muchinge mashaikirwa nevadikani venyu, hongu ngatichemei tiri pamwe chete neveDrewmas Media. VeDrewmas Media tinogona kuita kuti ndangariro dzehama yenyu dzisapere kubudikidza nekutora mifananidzo, mavideos nemapicture. Tibatei veDrewmas Media kana zvangoitika saizvozvo. Rufu mutongo waMwari, rwakagara rwuripo, hazvina mhaka kuti rwatanga ani. Drewmas Media, taking you to another level. Tiri tose pakuchema ipapo. Hongu mugere sei Mudzimba ndicho chirongwa chatiri kukupai. Kambo katangisa chirongwa chedu munokaziva kubva kuCounseling Boys. Hanzi mugere sei kuvana mai Mudzimba, ini nababa John kwangu tanetseka. Tiri kutanga kukupai chirongwa ichochi zuva ranhasi. Muchirongwa chino tinenge chitaura nemasingle parents. Angave mudzimai agere ega, murume akashaika, murume akamuramba, angave vice versa. Ndo chirongwa ichochi chatiri kuparura nhasi uno. Tiri kuuzumba maramba pfungwe. Munoziva isusu veDrewmas Media hatipo pakuzvirova chest, but pane zvimwe zvacho zvokuti unotofara uchicheuka mumashure kuti ndine here uyu. Munotiziva tisu takatanga nhau dzekukupai n'anga nana madzibaba vese vanobatsira machannels ese zvazara, pamaTV zvazara. Aiwa sando dzedu veDrewmas Media hatina kugumira ipapo. Takatanga zvakare kukupai matare edzimhosva. Tichifamba mumachief tichitaura nawo, tikaona mamachannels futi ikoko, toziva kuti icho chirongwa chatatanga nhasi uno. Aiwaga muchauya zvakare vanoteedzera vaya vana muronda tsimba. Ndokukura kwemusha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. We lead, others follow. Muchinangwa chirongwa chino chatiri kukupai chiri kutanga muzuva ranhasi ndechekuongorora kakuti vagere sei. Handii ndataura paya, kana ari murume agere sei achichengeta vana. Toda kutarisa divi riri kuchengeta vana chete. Anenge akateza vana kwete hatinei nazvo. Apo neapo tagona kudzosanisa vanhu vakarambana kuti vadzoke pamwe chete. Aiwa kamakorokoto tichaedza kuti zviite saizvozvo. Saka naizvozvo chirongwa chenyu imi mugere mega, makarambwa kana kuramba, murume kana mukadzi, ndo chirongwa chi mugere sei. Hongu kamhuri yeZimbabwe kuparura chirongwa chedu mugere sei. Nhasi uno tiri munzvimbo yekwamurehwa uzumba maramba pfungwe. Kuparura chirongwa tine hanzvadzi ndaizivei mukanda avo vari kutitaurira nhoroondo yavo pamusoro peupenyu hwavo vasina murume, vasiyana nemurume, vakaita michato miviri. Mukadzi anoshingaira zvikuru, anoedza kuzviriritira, anoita mabhizimusi akasiyana-siyana, ane chitoro chake chaanotsvagawo katumasenzi agotengesa zvinhu zvakasiyana-siyana. Asi nyangwe zvazvo chiita basa rakaomarara kudaro achiedza kuzvibatsira, pfungwa yanetsapa ndeyekuda kuzviuraya. Akatombonwa mushonga akararama, asi nanhasi uno ari kuti inini ndinogona kunwa mushonga, kana ndikasanwa mushonga ndichanopoizena kumusha kwemurume akandiramba. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Regai taure nevahanzvadzi munzwe nhoroondo yavo yakati rebei asi inorwadza. Paya pamunofungidzira kuti ini ndine nhamo, aiwa gara pasi, gara pasi. Yako nhamo inogona kunge iri nani pane inenge ine mumwe. Unotozoona kuti kana paine padziri kusarudzwa nhamo,
unopesira wakunhonga yako kuti aihoka nhamo yangu iri nani. Saka zvinhu zvandinotengesa ndizvozvi zvinonyanya kufamba kumasupa iwaya, soti, machisi, flawa nemafuta, kuitira une vanhu vakuru vasisagona kufamba kuenda kumashopu ari kure. Saka ndinongotengesawo ndiri pano pamba. Ko tiri kuona mune zvinhu zvakaita sedoro iri, tingati mune firiji here kuti mungati ndomamungaise zvinhu muchikwa kuti zvikwanise kunge zvichitonhora, vanenge vakunwa vakwanise kunwa zvichitonhorera? Firiji handina firiji, saka ndiri kukombolena mari yangu yandakavaka imba kuti kana akakwanisa kundipawo mari iyoyo ndokwanisa kutengawo firiji yangu ndoisa ndoenderera mberi nekurarama. Ini ndinonzi Amai Usika, Amai Tafa Usika. Ndinogara mubhukuro kwaSambure. Pamabasa omoka ndiri kuona zvatiri kuitawo panapa, pana amai vari panapa vari kutengesa nyaya yemudziyo chichi. Ndiri kuona kuti zvinhu izvi zvakanaka. Zvinotibatsira kunesu madzimai. Hatizonyanyofamba tichiti kuna ana baba tiri kuda zvakati, nokuti ana baba wa mazuva anoka vari kutsvinya ende vari kutamba ese. Saka inini kana ndakamira somudzimai kana ndichitengesa zvinhu zvangu, ndinowana pokutangira, ndinoendesa vana vangu kuchikoro, ndinoitawo mamwe mabasa kana zvinondibudisa futi ndichigona kuita kana maproject kana ohuku. Saka ndinoona zviri zvinhu zvakanaka, uye mhirizhonga mudzimba inoita shoma nokuti ndinenge zvinhu zvangu. Ini ndotwa Mai Erani Chaparadza, chigara mubhuku rekwaSambure ku-UMP. Mabasa anoitwa nemadzimai akafanana neatiri kuona panapa akakoshera muupenyu hwedu hwekuti hauzorarami wakazembera mumwe munhu, nokuti kurarama wakazembera munhu kunokuchemedza nerimwe remazuva. Kana munhu unenge wakazembera asisipo unowanikwa uchava nopinda mumatambudziko. Saka kana uchizvibatira mabasa ako, iwewe unowa neupenyu hwakanaka uye utano chaiwo unowanikwa nekuti unenge une zvinhu zvako zvaunozvibatira, uye chiremera chaiko mukugarisana nevamwe unochiwana nekuti hauzonzi uyo unotongoenda unonzi handeiwa Mai Chaparadza tinotenga. Saka zvinhu zvakanaka zvinokurudzira kuti dai madzimai nyika yese agona kuzvibatira nemaoko, zvinhu zvakakosha mukati meupenyu hwako. Vana vako chaivo kana uchinge uri wega toti baba hapo unokwanisa kuvaendesa kuchikoro, hauzoite zvekupinda kuti dai ndawana anondipa mari yekuti ndiendese mwana wangu kuchikoro, dai ndawana anondipa mari yekuti ndidye. Unenge uchizviwanira mari yako. Saka ndokurudzira Zimbabwe yese ngatishandei nemaoko edu. Vanhurume tinoti ngatibatiranei pamwe chete. Kana tiri mumba ngatizivei kuti vana mai vane kodzero dzavo, vanoda rudo rwavo, vanoda kuremekedzwa. Zvishoma zvatawana ngatisheyei, ngatizvishandisei mumba medu, mukati mumba, kwete kuti tashanda tarima. Kunoku kunorimwa, vanhu vanorima madomasi, magaka, muriwo, woenda kumbare kumusika. Baba havazouyi vamwe nemari kumba. Tatuti vana baba ngatiuyei toshanda. Tashanda pamwe chete mai nevana, ngatichidya imari iya yatese pamwe chete. Uye ngatiregedzei kunyanya kuita meso kunze uko. Ngatiitei kuti zvatawana ngazvishande mumba muna amai vandashanda navo. Ini ndinoitwa Amai Mahoko, ndiri shirikadzi. Ndauya kuno kubhuku rekwaChivhingi kwakwenda Mbairi. Ndiri shirikadzi tauya kuzoona zviri kuitwawo nemudzimai ari pano ari kuitawo zvemaoko. Asi paushirikadzi hwangu ndati regai ndinoonawo nokushingirira kwandiri kuita nenherera dzandikasiyirwa. Ndozvandauya kuzoonawo pano. Ndatoshuwa ndikati shingei, murume kana dai akandisiya handingarambe ndichingoti ndoda kubatsirwa, angandibatsire ndiani? Ngatitoshingayo ndorimawo. Ndichitatu nzungu, ndichitatu ndichitengeserawo vanenge vachifamba. Ndati uyai munditengerewo, ndakukudzawo nherera dziya. Ndonzi Ndaisiwe Mukanda, ndobva mukure kwakwenda Mbairi village kuZumba. Ndoda kutsanangura nezveupenyu hwangu pane zviri kundinetsa muupenyu. Takaberekwa tiri 2 namai vangu. Ini mai vangu handina kuvaona, vakabva kwashaya. Takasiyiwa tiri 2 nini nehanzvadzi yangu.
hanzvadzi yangu akashaya. Chirikedzei kuchema. Hanzvadzi yangu yakafa ndiane guva repamusoro apo iro kuseri kwedzimba dzedu akanwa prison ndangosara ndiri 1 ndasara ndiri 1 handina kana mwana chinhu zvinondishungurudza ndobva ndaroorwa kushamba Mondoro nemurume wangu anonzi kuda kwashe bhanda kana kuti wengaisa bhuku. Ndakagara nemurume 5 years tigara tese chigara zvakanaka handisina kana dambudziko naye. Ndobva ndatora sisi wangu nena sisi wangu vari kuHarare uko vanonsenzeni mukubvu. Sisi wangu ava vaigarawo kuHarare wangu vakaramba nawo nemurume wavo nomwana muupenyu kana nanhasi. Vakandifonera munin'ina uri kupi ndikati ndiri kuMondoro sisi ndokwa ndiri kutsvagira mari. Ndobva handiti ndoda kuuya kuzotengesa bhutsu dzangu ikoko kumakorokosa. Ndakati alright sisi uyai, vandavapa madirections, fambai makadai makadai. Ndobva wauya wasvika ndanga ndine shopu yangu. Ndakararama 2 months nasisi wangu ivavo ndichirara kuseri kwekaunda, iwo wachirara kuseri kwekaunda. Kusvika sisi wangu aiva zvitenga yawo kebheni, ndobva ugarawo pawo wega. But sisi wangu ivavo ndo vakazondiputsira imba yangu wachisanganiswawo ndo newatorwa, but including sisi wangu ivavo. Ndakagara nemurume wangu anamupeta dambudziko, taitambudzika nemurume wangu asina kana mari. Ndichihoda ndichitengesa, achiuya mutakishop achitora mari achienda kunosponza kumaini. Kusvika maini yakubuda mari, maini yakubuda mari pakatanga maproblems. Sisi wangu mbva waenda kuna amweni wangu akati mukagare nomunyini wangu munhu asingazvare mukutoti mwana wenyu awana mukadzi ipapa. Ndavamweni wangu vari kuudzwa nyaya iyi. Sisi wangu aiva munyini wangu ane problem, akazodai kumusha uku zvinhu zvakamira zvada kutara background yeupenyu hwangu yekundidzikisira mumusha mandakaroorwa zveshuwa. Ndakatanga kutoraswa naamweni first, murume wangu bandavamba ndichiwirirana naye. Amweni wangu handauziva kuti chakavabata. Ndakabva ndatanga kurwara. Ndarwara first time yangu ndakaenda kuchipatara. Ndaiti ndikaenda kutoilet ndaiti ndakaita tsvina kudai yakabuda tumakonye tuchena, so tumakonye white. First time yangu ndaenda kuchipatara mana unotaura kuna chiremba zvikanzi pandapiwa mapiritsi nechichi vanandidzokerai kumba. Ndasvika kumba ndakagara 1 week ndinwa mapiritsi aya. Ndinotoona ndakutoita wesi, ndakutonzwa kufisuka. Ndobva ndanzwoda kuenda kutoilet ndisingachakwanisa kuenda kutoilet kuya. Ndakadzokera futi kuhospital ikoko kwekushamba ikoko. Ndakagara muchipatara chekushamba. Ndakatanga kuburitsa matombo nekudhudhuka ngaine chuma goridhe. Ndandiri pabarika. Handina kuziva zvanga zvabva kuna mai guru wangu here, kuna vamweni vangu here. Upenyu hwandakararama ndiri munzvimbo yekuMondoro kushamba ikoko. Saka manesi ekushamba akazviona, handauziva kuti wakazvitoro sei. Panguva yekuti ndairwara handakukwanisa kunge ndichiuya kuzotaura kana kuwashamarira kuti ndinzwisise kuti chingaite chii. Murume wangu akabva atanga kundirasa panguva iyo yandakatanga kurwara marwariro iwayo. Aigona kuti pakanzi pane munhu anoshandira ari kwakati, panzvimbo kuti auya andiperekedze semunhu anga aine motikari, akati aitadza
aingotumira kana mari 200 kana 100 watifamba ine mwana wei ndichifamba nababa wangu iwawa kusvika ndichakwanisa kuita weti ndibva ndaiswa tube kushamba hospital ikoko ndokwandakaiswa tube ndakararama netube iyoyo kwe3 months ndichishandisa tube iyoyo ndiyo ndairarama nayo kudya ndisingakwanisi. Zvadaro ndakabva ndaona kuti inini ndinogona kuti ndakutotambudza baba wangu ndogona kungofa ndatoona kuti handisina kana simba ndobva ndati baba zvangu zvakadii kuti munditakura hangu ndiende kumusha kuya kunokumba it's alright. Ndanga ndine grosari rangu raisara 2 mota ngakoti makombi zvakaita sehaisi yaisina masidzi zviri boxed zvisina kuvhurwa zvaisara kombi iyoyo makombi 2 ndakaloda zvinhu zvangu 2 mota dzezvinhu izvozvo tisati taisa zveproperty ndobva ndauya pakatiyo ndichikomunicata pafoni nemumwe munhu ane shopu pakatiyo ndichida shopu yake zveshuwa ndakasvika shopu iripo ndapiwa makiva ndaisa zvinhu zvangu ndobva ndatorwa nehanzvadzi yangu anonzi George Augustine nemukadzi wake ndobva waenda nini kunonzi St. Crazy tiri mamuriwa center tingoti budei musenda tamuhighway ndokwandakazobatsirwa kuti ndiite zvakanaka kuti ndisvike pakugara kwandakaita panapa. Ndaita zvakanaka ndakabva ndaenderera mberi nebhizinesi rangu ndakashanda 4 months ndiri mushopu imomo ndabva ndakwanisa kuboosta zvekuti kwase kuvhura rimubhawa iku ndine shopu. Ndikubatei muromo musati maendera mberi pamataura nhau yekuti maita matombo ane goridhe rakawanda ere gold racho? Ndakaona zvandakaona ine masango ndakaona kabox kemabhatiri kaya pane tubox tomuchipatara mekuti tunoisirwe but kari kakaenzana nemabhatiri ndokandakaona kaine matombo iwaya patanga kuita lefu panguva yandakapedzisira kuona hazvina kuita maminisi ndakabva ndaya kunotorwa nehama dzangu nemota vakaenda neni kunonzi kwaMsiwa ine anzi kumusamba nyama mino muprofita wekumusamba nyama ikoko nemurume wangu uyoyo neshamwari dzake ndakasvika kune muprofita bva ndashandirwa bva ndibvisa zvaakandibvisa achizvisa vapa but handina kugutsikana hangu nazvo zvinhu zvacho mino baba wangu anogona kutsanangura ndongo ari munhu anga ari fiti vaiona zvaiitika asi ndiri kuziva ndakabviswa zvinhu zvinogona kuita 5. Saka ima munozomboita wari nawo matombo makangusiya zvakadaro muchipatara? Handina kuona kuti akafambiswa sei but akasaramo muchipatara zvekuti pakuda kuita tsvagiridzo pamanesi anogona kutsanangura bo zvinhu zvakaitika pachena zvakatotenderera shamvaisa hapana asingazivi. Nhau ndakainzwa asi handina kunge ndaziva kuti ndimi muridzi wenhau yacho. Ndakatombotsvaga kuti tione kuti tokuwana isei tikatokushayiwai. Saka ndaenda kuda kuzoziva kuti vakazviona sei kuti gold ndobva vazoita sei nawo? Raioneka ugoridha rirasiseka kana ukatobata dombo ndingakuti rakaita sei pane matombo erari chero ukabata dombo rakadai rakaoma unoona goridha unorionera kure kure kune makorokozana vakunyatsoritsvaga una nemate rinobva ritooneka chuma chakasiyana nedhagaga chakasiyana edha nedombo. Saka zvadaro ndatakura zvinhu zvangu zveshe ndapakatiyo ndakakwanisa kushanda kwe4 months ndakavhura bhawa. Ndavhura bhawa ndakaona mukomana akandinyenga anonzi Joshua Chamboko anogara paMorisa Chiwai village. Anonzi Joshua Chamboko ari mwana waJoshua futi Chamboko. Mai vake vanonzi Saramanhando kumusha kwavo ndikwamanyika uko. Ndakasvika ndakagara naye mukomana uyo 4 months futi ndigara pashopu ndisandaziva kumba kwavo. Mai vake ndobva waingofona kwamuye kumba here tichikuona ichi ndakati ndakawandirwa nebasa ndeza ina handisina musikana webasa. Saka mai vakazosvika pakuuya pashopu pangu ndobva wasvika pashopu pangu mai vacho ndobva kuti ndauya kuti ndione chimurora wangu vatamhoresana pai vatatopinda mushopu vatataura komukudi kuya kumba izvinezvi ona izha rakukwana munoyauka kuzorima
chichinda amweni vari kutaura kudaro ngataiwa ndinouya mai ndakamunda warongedzera grocery mai wake mai wacho bva waenda vakuramba wachinetsa pafoni uyai kumba mugadzire ona izvi zvakakwana chichi ndabva ndaenda kumba kwekwe ndasvika kumba zvanzi murora panapa tine nyaya iri pano toda kuvaka makuva ese amuri kuona ari apa murume wenyu ndiyega mwana wangu mukomana panapa ambuya wake vakafa saka ndiye ari sapozi yekutenga simendi yekuvaka ambuya wake apa ndati oraita mama ndazvinzwa murume wangu murimi aita zvekurima nzimbe dzinotengeswa kamwe chete pagore tikadzishanda saka murume akabva anditi nditengerewo simendi yekuti ndivaka ambuya wangu kana tatengesa nzimbe uzobvisa mari yako papi ipapo ndabva ndatenga bhegi resimendi ndakatenga pamashambanhaka mushopi yekwachoto mashambanhaka pamashops tatakura nengoro kuendapo ndasvika mbva wanoita chivanhu chavo pamwene wangu wakabva wanditi mapleti angu haasi kundikwanira mune mudziyo yakatoo inokwanisa kushanda paruzhinji munokwanisa kuuya nayo ndakatakura mudziyo yangu ndakaenda nayo ikoko takashandisa pafunction takavaka makuva tapedza kuvaka mudziyo yangu yakabva yaenda mbamawa mwene wangu aiwa inobva ndadzokera kubasa kwangu ndichishanda ndabva muna November taudaenda towards Christmas murume wangu akabva anwawawo mamwira uri kuita chiregera hako kuseva makastoma ndisevhe ndegaona wadhakwa mamwira uri kuita haite se haite akabva aita nharo ndibva anopinda mukaunda masherufu ebhawa anditi anenge akadai akabva akwira pamusoro pefiriji ndobva anobata sherufu yedoroka inenge yakarongwa zvibhodhoro magold blend chichi zvibhodhoro zvise nezvimo paanobata sherufu yebva asimba nesherufu yechibva yangodzika yakadaro inge ine mabhokisi anokwana kuita 5 ezvibhodhoro zvakasiyana siyana chateu gold blend matukisi nechichi ndakutohodhera zvekuti holiday zvapwanyika zvinhu zvezvi akabva ati asori mukadzi sinzi ndichaenda kumusika unotengesa nzimbe tiri tese unobva wangobvise mari yako ndakabva ndazvitambira pandanyarara zvangu ndanyarara ndakabva ndanohodha zvinhu zvangu zvechristmas staff yembawa ndakahodha staff yangu ziti 500 sanganisira masupa madrinks chichi zvese ndapedza ndaunganidza staff yangu pakuseni ndichishanda rendirodhi wangu wangu hawanyatsotora mushe pfungwa dzavo rendirodhi wangu waridzo shopu yandaishandisa kwakuma 77 wakabva watanga kuita serious yekunyatsorwara chaizvo vandaona kuti handikwanise kushanda navo vandavhara madhoo ndakati asori izvenyu ndakumbotakura zvangu ndisudurike zvangu pano nchiudza hama dzacho onai hama yenyu nasi holiday pakazara vanhu vakasiyana siyana umwe anobva kwamutoko umwe anobva kupa wazive behavior yemunhu anopinda sei kunotenga wawa iye achipwanyira zvidhina mbava ndakabva ndatsvaga rori vandatakura zvinhu zvangu vandabvisa paya vandatsvaga pamwe pekurenda ndabva ndachiona kuti sezvo mvura yakunaya rega ndichienda kumba kwekwe ndaenda kumba kwamwene wangu ndakasvika bva ndapiwa kitchen eraundi so ndomba menyu ndakugara mukicheni imomo unongoziva mukicheni kukaedza ndime munhu wese ndakamugara mukicheni imomo mwedzi 1 rumomba nditoona kamukadzi wemari unayo ini zvidhina ndizvo zvindakaforoma ndichitarisira ndichazoaka saka zvandisina mari yekuvakisa iwe chiita se chiwaka patinoenda kuharare kunotengesa nzimbe dzedu ubva watora mari yako zveshuwa ndakamba ndatora bhiridha wangu anonzi Mupesa anogara kwamahoko inonzi chivhireji yacho jamudungwe inonzi anogara kwamahoko village sabhuku wake anonzi Katsekera mahoko village bhiridha ndatora bhiridha zvinhu zvangu zvekuvakisa first time yangu yekutenga ndakatenga pakatiyo business center kune munhu anonzi tofara sei muromba ndakatenga madhoo frame angu 3 nemawindo frame angu 4 ndo zvinhu zvangu zvekutanga kuvakisa masimendi ndakatenga pamashambanhaka zvikare mushopi yekwachoto iyoyo bhiridha paatanga basa bhiridha kuvaka kwake akanichaja 250
kuhaka bhiridha asimudza mudhuri vati pakuda mabreakfast ndaitazve kutenga goridhe madhezi achoiwa ndakaenda kushamba kumaketi notengesa chuma changu nini ndobva ndatenga mabreakfast aya nemabhimu ekurufisa pandauya pandaisa zvinhu zvangu paground ndavaka imba yangu ichibva yapera yasvika paparapeti padenga apo bhiridha wangu akabva atanga anonwa doro vanotanga kungita kunge akurasika njiri like yawe kuri kudhakawo zvake kana muti achitegera zvako kuwaka yanditsvage mumwe bhiridha ndakava ndatsvaga mumwe bhiridha anonzi adhimaya mukandiona anova ari kuwaka panapa umaona ndobva ndamushedza ndakuti aona imba yangu yatopera iyi bhiridha wangu yanga achiwaka panapa hapana zvatatadza kuwirana so saka unokwanisa here kuipedzisa bhiridha akabva ati ndinokwanisa bhiridha abva atanga kudi vasumudza bva apedza vandisira maflosi bva apedza vaplasta bva apedza ini ndakabva ndati sezvo ndapedza kwasara kungoisa magirazi chete rega nditakure mudzi yangu ndise mumba ndakabva ndatsvaga rori yangu ndatakura propati yangu mbedha wodropu kitchen unit room divider makitchen chairs 3 plates gas stove pandaendesa mumba memba ndaisamba mumba masara bedroom yangu dining yangu zvakanaka pandakugara ndaitora chikafu che$20 ndopa vamweni wangu changu che$10 ndakabva ndarwarirwa nasekuru angu hanzvadzi yamai vangu wangu asina mukadzi mukomana akabva angorwarawo zviye zvokuti anotoda kugezwa anoda kudini hana mukadzi mai wake wakafa baba wake wakafa wakoma wake wakafa aigara ega ndobva ndamutora ndaibika naamweni ndamutora ndaakugara naye unongoziva munhu anorwara anorequesta chikafu chakawanda wanda ndati ini ndiri mupfihwa maamwene handichakwanisa kuti ndichiti uku mama ndokumbirawo imba ndikwanise kuti chinodiwa nemurwere ndichikwanisa kumubikira nenguva handikwanisa kuti pampane vana 5 ndobika kapoto kane mazai 2 ndonopa murwere handizozvikwanisa vamweni vangu vakandinyima imba vamweni vangu vakaramba kundipa imba inini varamba kundipa imba semunhu anga ine tupoto twake nechichi ndava ndangotora kapoto kangu ndakupota ndichibikira sekuru vangu vaiva iporiji kuseni kana rasadza masikati kumba uko ndaibika sadza rinodiwa neremunhu wese rinenge rakaomarara ndai ndapedza kubika kwa vamweni vangu noenda futi kumba kwavo ndonobika futi sadza mukapoto riri dete rokubikira murwere ndione vamweni vangu vakutondibhidhairira hatichatowirirani handina kumira kuvapa chikafu ndaitora chikafu che$20 ndovapa ndabva mukuvapa chikafu ichochocho waigona kuti ndakavapa grosari $20 nhasi vangwana kuseni vanouya ubva wapinda mushopu wasvika ubva wagara ndauya amai ndauya kuti ndikutaurirei kuti huku dzedu hameno project yavaiita pahoro pamashambanaka ndauya kuti ndikutaurirei amai kuti huku dzedu dzekuproject hazisina kana chikafu saka ndauya kuti mundipowo mari yangu ikangopinda chete mukati ndovana kudzosera ichi mari yenyu ndakava ndaverenga $35 bva ndavapa musati maenda kure murume angakaroora here angakabvisira here kunyatsobvisa mari haana chaakambondibvisira kana mumba pedu panapa hatozikamwa ndavapa $35 iyeyo amweni wangu havana kundidzosera mari yangu ndobva tagara mwedzi ndobva wauya zvikanzipewo grosari re$10 ati zvavanyoka hodisa mangu vachingopedza kuhodisa mangu ndoda kupai mari yenyu havana kundipa mari iyo pandanyarara zvangu ndobva wauya kushopu zvikanzi madhishi enyu akanaka zvekuti ndiri kudawo dhishi iro neiro baba wakudza inge wandiigirawo kumba ndova ndavapa mari yenyu madhishi aya akabva atakura nomwana wabva aenda havana kundipa mari yangu pandanyarara inini semunhu anofunga ndakabva ndakaukuleta ndakandosvika kupi neupenyu hwakadai kufunga kwenyu imimi ndichaenderera mberi nebhizinesi here ndichidhirowiwa madhirowiro akadai ndapa chichemo kumwana wacho mwana ndobva apa chichemo kuna baba wacho kuti nhai baba mama dii kuti amai wapa mukadzi wangu imba yake abika pake amai wacho akabva kuti tichakupai kana takohwa ndopatinenge ane chibage chekuti tikuburitsei yeti ini ndaitotenga bhagiti kumba kwavo chitenga bhagiti kumba kwavo saka waida kundiburitsa kunengei saka wakabva wangonditanga kundituka amweni wangu aiva
ndigare nengomwa zveshuwawo wanga wari right tinongomwawo zveshuwa handisi kuramba handinawo mwana muupenyu svika pari chino but munhu ausvike paextend yekundudza zvakadaro ndigare nengomwa chichi vanangobatikanawo nazvo ndakatanga kutenda kunoda unoongedza zvinhu zvangu ndiri ndega pasina vabereki vangu nenyaya yekuti vabereki vangu handaikwanisa kunge ndichivaudza sezvo vangu vasati vapiwa pfuma zvazisingaite ndakati handongorongedza zvinhu zvangu ndega handoenda ndati haya mota yangu ndonorongedza zvinhu zvangu ndingosiya yangu imba iyai pawarambira zvinhu zvangu amweni wangu ayo ndadzoka ndakagara 5 days vandafonera baba vangu naamai vangu bva wauya vataenda ikoko vatatsvaga mota vataenda baba vangu bva vataura ndaya kutora ngomwa yangu papi pano ndiende zvangu naye unogara hake kumba kwangu neurema hwake vandasvika amai vangu wasipo vapadedzwa second sabhuku handingamboti sabhuku like vauya vandarongedza zvinhu zvangu sabhuku aripo ndapedza kurongedza zvinhu zvangu sabhuku aripo ndakabva ndamutaurira nasabhuku imba yamuri yakamira apa ndakaivaka nemari yangu murume achinditi kana tatengesa nzimbo uzotora mari yangu yako saka ini ndakuenda kumba kwedu nenyaya yekuti tatadza kuirana naamwene papi pano samzi yangu ndatakura ndiyo iyese imwe yachona yandakavapa vachiita zvovakuwai vakairambira ndatakura hangu ndandozokumbirawo kuti kana atengesa nzimbe dzake andipe mari yangu amai avo vakabvaudza mwana wo kuti tisa tsvageko kunogara nzimbe dziye dzakasara bva ndakadzishanda ndakaisa vashandi vachidzisakura dzakachena zvokuti nzimbe munoziva kuti munzimbe munosviba kuti svika but waitopinda nepakati penzimbe usina kubvira wagumwa nenzimbe nenyaya yekusakurisa nevanhu chibhadhara ndakasakurisa vacho varipo zvavo togona kutaura doma nemazita murume wangu yabva atiza bva aenda pavamuendesa kwakamenisa bva vamupa mari paanogara paakagara nzimbe dzakasara bva dzaita watema marori 4 wanotengesa watengesa hawana kukwanisa kundipa mari yangu baba wacho wakabva wauya kushopu kwangu bva wasvika zvikanzi ndauya ambwe ndauya kuti titaurirane nyaya yemari yenyu iri kumba uku vanhu vatsanangurira zvikanzi yakawandisa tikwanise kuibhadhara ndikati memafunga kundipa mari zvikanzi tokwanisa 700 ndikati alright kana ndichikwanisa 700 chingwe yayo ka1 munhu ungondipa henyu hazvina chakaipa handina kuzombowaona ndagara ndatoona kuti mari yangu yanyura ndakabva ndaenda kwasabhuku chiwai nwa ndimo muvhireji mandakavaka imba iyoyo ndasvikira sabhuku ndasvika ndati sabhuku ndauya ndine muroora kwachambuko so ndini ndakavaka imba iyaiya saka mari yangu yaramba kubuda saka ndauya kuti ndikutaurire sabhuku kuti mundidedzero atezvara vangu nemurume wangu titongane inzwa kuti wamira papi nenyaya yemari yangu sabhuku wangu wacho chiwai wakandipindura wakati handikwanise kutonga amweni wenyu pano handiti zvadaro ndakabva ndendine mota ndapinda mota ndarutsa mota vandaenda kwanyajina kwajiora anova ndiye mambo wenzvimbo inoyi yese ndasvika kwamambo bva ndavatsanangurira mambo bva vandibhadhara mari yenyu yemapeto vandabhadhara ndakwira dare ukatumwa muvhanani mari yemupurisa mupurisa bva atumwa paaenda kowasunga vauya instead yekuti nditongane nababa ndindomuridzi womusha iyo amai ndo wakabva wagara apa ndakutongana naamai ndakati aiwa ndofanira kutongana nababa nokuti ndiwo vanoziva masvikiro andakaita mumusha kozi ini naamai atakafanana iwo muenzi wakashanya ipapo ini ndiri muenzi ndakashanya sai ndoda kuti baba watsanangure maziro anoita nekusvika kwandakaita mumusha mavo baba wakabva watowa bva wagara apa baba wabvunzwa kuti munomuziva here wati hongu ndinomuziva muroora wangu wabvunzwa wakati ko zvinhu zvake zviri mumusha menyu zvaari kutsanangura munozviziva here wakati hongu ndinozviziva wanzi akavaka here zvishuwa mumusha menyu wati hongu ndinozviziva handiti akadaro mambo aitonyoraka ndotanga kutongana pai mwana wenyu ari kupi baba zvanzi mwana wangu handisi kuziva kwaari ndobva ndati aiwa mwana wavo ari kuziva kwaari apa ndiwo wakatomita kuti aende ini ndinotokomuniketa pafoni naye tichitaura tese aitonditini hana problem newe asi kuti vabereki vangu tichitaura nemurume pafoni kamuda ndimufonere izvozvi pamberi pedare muchinza
baba ndopo wakaona anyaya kwaya vachakukwanisa zvikanzi aya chindipai mazuva nditsvage chi mwana wangu. Baba wakabva watsvaga mwana wavo ndobva auya pamba mwana wavo kana vakazodzokera kwamambo here vachotaura namambo. Mwana wavo wakazouya iwo baba waikudarira nemukadzi wavo mwana achisara kumba vasvika bva vati mwana wangu ndiri kumushaya. Ini mambo pandavataura ndakati aiwa mwana wavo atoriko akauya ane 4 days ariko kana muda ndifoni izvizvi pafoni ndafona yadairwa nemukadzi atone mumwe mukadzi wakutogara naye mimba iyeyi yandakavaka inini. Zvanzi baba wakudzai waenda kumusoro uko kureva kumba kwandakavaka wachibva kumba kwaamai vake. Mambo pakadaro ipapa wana kukwanisa kundibatsira wakangonditi munosodzoka. Wanditi munosodzoka murume itikita tsvagidzo dzokuti awanike. Ndakadzokera kudare autezva vangu wawana kuya kudare umweni wangu wawana kuya kudare patapesaniswa madheyisi ini ndichidzokera kumba atezvera wangu wachibhuya imwe sande anditi sande yeye iwe wakasvika kudare nana kusvika kudare wamhenowo kuti wakataurirana kuti ina mambo. Ndakazodzokera kwamambo ndichisvika kwamambo bva wanditi handichakwanisa kutonga nyaya yenyu ndakukutransfer kuti muende kukoti. Ino iyi primary hanzi primary chi kanganwavatsanangurira wakandita kune rimwewo dare hombe kudarika inini wanditransfer nemapepasi angu. Ndakabva ndaenda kumutavatawa ndasvika mutavatawa ndobva ndapinda muofisi macho nemapepa angu. Ndichisvika bva ndasanangura nyaya yangu zvani munomati chitonge nyaya dzisina muchato mukadzi anga arimo uyezve tinotoda marisiti 1 by 1 yezvinhu zvamakatenga kuti tikwanise kunge tibatsira nyaya iyi. Munongoziva kutenga kwezvinhu kwemazuva ano ari panhangu ana mari akutohodha madhofuremu achitengesa ana risiti bhuku ndosvika ndotenga madhofuremu angu ndowaka. Saka ini ndiri kutoona kuti mambo vakandidzvinyirira pakuti nhasi uno chai munhu ava kakabhoisika ikaika 1 room akadanana nemukadzi wemunhu vari kuya kuzoketurwa vachibvisa marata vachibhadhara munhu muridzi womukadzi. Ko ini chiri kutarisa chii kuti iwo waendewo kuzobhaza imba nditorewo zvinhu zvangu zvandakatenga zviri paimba ndouyowo kuno kundozvigarira. Saka zvadaro inini ndiri kutotambudzika ndiri single mother ndakaberekwa ndiri 1 zvandingori izvozvi handina mwana handina hanzvadzi handina munin'ina upenyu hwangu ndinotozvimiririra. Kana ndichinge ndatonyanya kutambudzika ndotobatsirwa naamai vangu ndo mai vangu ava ndo baba vangu ndimunyanyosozvona. Saka ndiri pakati peushirikadzi peusingle mother pekushayiwa mwana pekushayiwa hanzvadzi kana munin'ina. Andimukupaona pakaoma upenyu hunenge wakati kuomera munhu kana zvinhu zvakadaro. Saka so mari yangu yese yandakaweka zvinhu zvangu zvese ndakazvirisa zviri papepa ndinogona kuti chidiwa pepa racho ndogona kungoriunza nezvinhu zvandakanyora netotawo yemari yangu. Saka ndandichikumbira kuti ini ndiri kuda mari yangu kana kuine rimwe dare rinokwanisa kunge richindibatsira rondibatsira because ndakasvika panguva yekutomwa poison inini nepamusaka pemari yangu yemba ndakatoenda kuchipatara. Ndadzoka kubva kuchipatara ndakakanzeriwa nehama dzangu ndikagara but so ndikagara ndogona kutofunga kana kuti zvitori nani kuti nditonzi ndatoenda kunoparadza vanhu ivavo kuri kufunga kwangu ndozvozvidzora futi papani. Saka ndiri kushungurudzika nemari yangu ndiri kuda mari yangu. Ndakatombofunga kuti amedha chaiyo kutouraya nepamushaka pekushungurudzika but nevamwe vanhu vanenge vachikudzora-dzorawo kuti aiwa usadaro but zvinosvika pakuti zvikusvitse paextent iyoyo. Ende kana ukanzi uri mutongi handiti unofanira kutonga uchiziva kuti ukugadzira unogona kugadzira rufu rwemumwe munhu. Panguva yacho ndakafunga kuzviuraya nekuda kwokuti mambo ndakanyatsokutoona semunhu anofunga ndakatoona kuti apa ndadzvinyirirwa ende handisina kana option kana kwekuti ndingaendi. Zvakaoma kuti gore rakapera zvakaoma kuti last year iyo ndakavaka mudhuri unenge uyu ndapedza kuvaka ndakuti ndaakugara mumba mangu ndimbomwa kuti
ndodzingwa mba imomo ndawaka futi gore rino imwe imba ndapedza kuwaka ndinosumbuka sei ndinodevelopa sei kana kuti mari yangu ndinoitenderedza sei ndichingoramba chingobuda saka zvamai manje upenyu hwakatondiomera kuri kunzi pane kana ingave hurumende kana anyone angade kukubatsirai chii chamungade kubatsirwa nacho? ndinongoda kubatsirwa nemari yangu iyoyo iri kokoko ndingorifandwa mari yangu chete asi kana paine anogona kundibatsira achiti ndisiyane nenyaya iyoyo achikwanisa kundibatsira hake nemari iyo handifunga ndingamboenderera mberi nekufunga zvinhu zvakadaro mari yangu iri kundihwadza bosi iri kuma 1000 something 1400 ichakuti nekuti pana ndoda kunzwisisa ndepekuti kune vari kuona chirongwa chino panogona kuwana mumwe abatikanawo nenhau iyoyo kuti dai ndayamura ndakadai so saka ndanga ndoda kuziva kuti rubatsiro rwamungade nhasi uno kuti munge muchiendera mberi neupenyu hwenyu chii? vanongokwanisa kundibatsirawo nacho chero project kana ingava yehuku yedha yenguruve chero chavangokwanisa kundibatsira nacho semunhu ari kuda kutambudzika yazvo vanhu vangangoonawo zvinhu zvakazara apa izvi zvinhu zvandakahodha kare but so ndai ndiri kumavhileji handichatokwanisi kubhadhara rendi shopu yandaishandisa tumashopu bhawa neshopu but so nestafu yandasara nayo iyi nemari yandakanga ndinayo neyandaanayo izvezvi handichisina kana rwendo ndatogara mudhishi saka zvinhu zvekuti ndiri kuramba ndichifunga mari yangu iyeiye nekuda kwezvikonzero zvokuti handichisina ndakufunga mari yangu iyeye kuti dai ndapiwa 1000 something yangu iyeye ndakwanisa kuenderera mberi nekurarama ndisingapemha kana kushungurudzika kana kuchema musodzi handiri kuita izvo. Panhau yeyembereko makamboedza kuifambiro here kuti muzoti chii? Makamboendawo kumadoctors here kana kune vese vanobatsira? Gongo ndakamboita pamiri 2011 mwana wangu akabva apinda muchubhu ndo chimwe chichemo chandandasiya futi kuti nditsanangure ichocho. Mwana wangu apinda muchubhu ndakaenda kupare infact ndakatangira pamurevo hospital ndabva ndagarapo chipatara ndabva ndatransferwa Harare hospital ndaenda kupare ndakaita 4 days ndichingonzosadya unoenda kutheatre mangwana sadya uchienda kutheatre na3 ndakanonoka kuenda kutheatre kwekwe ndabva ndazoenda kutheatre mandaoparetwa 2011 iyeyi mwana anga atofa ndabva ndabviswa chubhu 1 iyaiyo yenge yashata yenge yapinda mwana ichibva yabviswa ndasara ne1 chubhu ndobva wanditi machanzisi ako ekuita mwana amashoma asi chubhu yako imwe yacho yatasiya yakatobhuloka futi saka unokwanisa kuti kana uchinge wakumba waita mari wozouya toivhura kuti ishande unogona kuzobata mwana nekufamba kwenguva nokutsanangura kwawakanditi saka iko zvinezvi ndinoti ndakagaragara ndinogona kutanga kungobhridha kana 4 weeks ndichingobhridha chete zvichikonzera ndichaziva kuti chubhu iyoyo here kubviswa kwandakaita chubhu iyoyo pamwe mudumbu mangu mune ronda here rinenge chiburitsa ropa riya chiungana mudumbu kana chinge raakuzobuda rinongobuda kawanda rinogona kuita mwedzi wese ndichingobhridha chete. Asi hazvina chivanhu mukati here izvi? Handisiwa hangu asi ndakambofamba ndakatombonamata chichevadzidzi ndakaenda kugora ndamubatsirwa nowanzi mai Gawaza vanogara kusaidi kwaGawaza kwachipfundo kuti akaenda kwachipfundo handakabatsirwawo nevamwe vanoitawo zvechiwanhuwanhu ndambobatsirwa unonzi kuLex Mine ku8 kuti akuenda kubhindura uko nevamwe ugogo ikoko saka ndaneta saka kutouya kuzovaka pano pamba kungoti ndingozorora zvangu ndiri pamba pedu ndisingaenda kudzimba dzevanhu. Alright, asi vacho vaibatsira vechivanhu vaiti chii nekuti ndambonzwa zvekare kumashure muchiti mune mukoma wenyu havana zvekare mwana chii chiri kunetsa? Mukoma wangu ava
mwana wamai guru mukoma wamai wangu asi mwana womumusha munomu asi muno mumusha munomu ndine muzukuru wangu futi mwana wehanzvadzi yangu ari muno muti mumusha unonetsikana futi nembereko kungoti hapo ndakanonoka kuzvifunga chitoti mushedzi angadai ari kutotaura kuzvizvi hapo ari kure chete kwachipfundi saka zvinhu zvokuti unoziva kana uchifamba uri mwana unotsvagawo pano paunoshandira utsvagawo pano paunoshandira but usati wanyatsoita tsvagiridzo chaidzo saka munomu tingangoti tiri tune muzukuru wangu iye mwana hanzvadzi yangu iye anotinetseka neiko but hasana nyatsoziva kukurawo kwedambudziko rake asi inini rangu dambudziko rakakura maziro andoriita wangu kumusha kwamai vangu kwatakaberekwa isusu ndekwaJackson Chitengu village next ndemunomamuriwa next village redu tingangoti pakatiyo pamashops paya mavillage ari kumiru ndokwatakaberekwa ikoko taberekwa ikoko mumusha mana sekuru redu matakaberekwa imomo tiri vazukuru vanokwana kuita inini ndonzi ndaisivei mukanda koita anonzi Sarudzai mukoma wangu asi ari mwana wamai guru mukoma wamai tiri vazukuru vemunhu mumwe chete haana futi mwana anditi koita mumwe womuzukuru ndingangoti ndine futi mukoma ndingangoti ndine vamwe mainini wangu futi ari muzukuru futi wemumusha imomo haana futi mwana anogara pacross musami anonzi Susan Joe haana futi mwana saka nenhamba yewandu hwedu tinogona kuita sekuma 5 kana 6 wazukuru wemumusha imomo tisina vanhu zvokuti apa ndo panouya chivanhu handiziva hangu but ndingonominatawo sehama dzangu kuti tiri vazukuru vakawanda kuna Senzeni mukubvu kune nini ndaizive mukanda kuna Sarudzai iyeyo kuna Susan tikatowanda ndikwanise kunge ndichivatsanangura hangu vamwe vacho bhosi vanenge vasiri vanomusha zvavo muno saka ndichaziva kuti dambudziko iri riri pano here pamusha pedu pano riri kumusha ikoko kwana sekuru wangu kwandakabva here handizivi hangu ndo kwandakakurawo ndichichengetwa handazoya hangu mumusha muno mundakura mumbi yangu wakashaya last year but one ndobva wasiya mwana waye mukomana iye wandikutaura ndakazochengeta ndaakumba kwangu ikoko so inini ndiri kuti inini kumusha kwanandakaroorwa kwandakabva kwandakasiya ndavakaimba ndakashanda kuaka makuwa anga ane makore asina kuakwa ndichenga simendi nemari yangu ini but iwo vanokwanisa kana kubvisana $5 yekundibvisira pfuma kana kuna baba wangu yeti zvadaro asina hazvo basa chindibhadhara iwo hangu zvinhu zvangu zvandakavaka izvi kuti ndipwanye imba hazviite chindipai mari yangu wakati tiri kutsvaga saka vakatotengesa minda ndingakoti minda kwete munda esacho vakatengesa minda yavo imwe mari ndoyavakaisa kwamambo kwadiri kutaura ikoko kuti nyaya izonzi yapera imwe mari izvezvi zvari kuvaka 5 rooms pamba pavo but vari kushaya mari yekudzosera inini mari yangu asi vatosumudza 5 rooms dzavo dzatopa window level vari kutovaka saka havasi kushaya mari yekundidzosera mari yangu asi kuti havasi kutoda kundidzosera mari yangu saka ndiri kuda hangu kuti inini imba yepwanywa zvayo ndotora zvinotoreka masimende haana basa madhoo frame angu iwayo nemawindo frame nemabhimu mapuranga iwayo ndinokwanisa uya ndikavaka matanga angu iwoku ndoitawo project yangu iwoku ndichishandisa zvinhu izvozvo nhasi unokupawo advice kune vamwe tingati muchiongorora parwendo rwamafamba imimi rweupenyu pane here pamunotiwo apa ndofunga ndo pandakakanganisa dai ndakadai pamwe zvinhu zvingadai zvakadai ini hangu pakufamba kwangu nebhizinesi rangu inini zvinhu zvangu zviri right handina zvinombondinetsa zvekutoti pabhizinesi rangu kuriita kwandinoriita ndinogona kutorwara ndiri kwandinenge ndiri ndinongosumuka ndiri ikoko ndakatoenda kuchipatara ndozongofonera vabereki vangu kuti ndiri kuhospital ndiri murumu yakati nekuburikidza nekuti ndinenge ndine mari yangu ende ni mari yangu kana zvikanzi hama yangu yaita problem
ndinongotora mari yangu ndichingobatsirawo hama dzangu. Handina hangu zvinhu zvimwe zvinondinetsa. Saka ndiri kuti hangu kune masingle mother vamwewo havo wakagara wasinawo varume kana wakafirwa, ndinoti ukahodha hako zvinhu zvako uchitengesa, edha kutengesera pamba, hazvirevi kuti bhizinesi kuvhura shopu chete. Chero ukatotengesera mumba zvinhu zvako zvinoona kufambira. Ndosaka uchiona kana kuharare chaiko unoona mumwe munhu akaisa tebho, akaisa maminti, akaisa peki wani chairo chairo refodya, akutokwanisa kurara. Saka inini hangu pakurarama kwangu hangu, aiwa zvinhu zvangu zviri right. Dambudziko rangu inini riri ipapa pakuti handina hangu mwana, uyezve handina munhu andokwanisa kunge ndichisheya naye kuti ndimuudze kuti andaita dambudziko rakati. Zvokuti nedambudziko randinaro ndinotarisira kuti ndaitotarisira kuti pamwe hama dzangu pana anouya handina inini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handina hama yangu ikambouya kwandiri kuti munin'ina dambudziko rawinaro iri zviri kumbofamba sei, kunze kwamaiguru wangu mukadzi wehanzvadzi yangu inini 1 akaya kwandiri achinditi atete pane munhu wandakanzwa ari pakati unokwanisa kumboenda unobatsirwa nemunhu iye nekuti akambobatsirawo nhingi. Muroora wangu mukadzi wehanzvadzi yangu iye anogara kumiro, ndiye munhu akatombouya neadvice mumhuri katautaura mumhuri totaura mukuberekwa kwatakaita nekuwanda kwatakaita, kuti ndiye munhu 1 akaya neadvice yekuti tete dai mamboenda kunoona munhu anonzi nhingi anogara kwakati mumbobatsirwawo ikoko. Kana tichitaura mumhuri totaura mwana mukuberekwa, bhosi kana takaberekwa tikawanda oka edha uri mwana wakwaba mukuru uri mwana wakwaba munini, unogona kundipawo advice yekuti panenge anga ndoziva iri pakati imboenda hanzvadzi pakati, kana kuti munin'ina imboenda pakati. Asi handisati ndambowana anouya kuzondidaro kunze kwemuroora wangu iye. Muroora iye nekuti panguva yaakatonditaura zvinhu izvozvozvo ndakatonzwawo mwana mangu unzwawo kudzikira kana kunzwa kutonhorera, kana ndichitsvaka ndotonzwawo kutonhorera kuratidza kuti panitori nemumwe munhu ari kutonetsekanawo here nedambudziko rangu. Saka nosowo nematambudziko andinawo iwayaya ndofunga manyatso anzwisisa. Ndaitarisira kuti sezvo mambo wanonyatsoziva background yangu kubva ndichikura, upenyu hwangu mambo wanohuziva kubva ndichikura kusvika pandiri panapa. Havagari kure next door paseri pechigomo ichochichi ndo panogara mambo wedu. Saka vangatadzi kuziva life yeupenyu hwangu kurarama kwandoita panapa ini ndiri mwana wemunzvimbo mavo. Vaifanira kutondinzwira tsitsi kuti mwana uyu haana mwana, munhu anototambudzika neupenyu hwake achidza, waifanira kundimiririra zviri pamutemo kuti ndiwane zvinhu zvangu paimba iyoyo. Dai ndakawana zvinhu zvangu paimba iyoyo ndingadai ndisina kumbotenga zvimwe zvinhu zvekuvakisa. Mukamira apo muchitora imba iyi, makamira uko muchiitora, munoona kuti muchiitora mozoukalkuleta munoona mari yakapinda paimba iyi. Imari yekuti yaifanira kunge ichindiwedzera staff yangu kuti ndinge ndichibooster ndichishandisa material yandakatenga kare iyaiya. Dai mambo wakandimirira ndakatora material yangu iyoyo, dai iri ndiyo yandakavakisa panapa. Dai mari iri apa iri ndiyo yandakabooster. Dai pamwe zvezvizvi nhasi muri kutoona paine mafiriji mastovhu chichi ndichitengesera vanhu, vandiri kutotadza kuzviodha nenyaya yekuti mari yangu iramba ichingonyura. Pane pandisina kunzwisisa, mati mimi mumhuri menyu ndimi mega masara? Mamai wangu ini mukuberekwa takaberekwa tiri 2. Mukagoti chiine zvevabereki zvakare? Taberekwa tiri 2 inini hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu aigara panapa pamba panapa, ini ndiri mwana musikana, iye aigara panapa achirima kugadheni, inini ndaigara kumusha kwaamai wangu kana ndichitaura. Ndakazongofonerwa ndinzi amwa mushonga, handizivi kuti chii chakaita kuti amwe mushonga, pamwe baba ndo vangagona kutsanangura. Ndaudzwa sekudaro handichiri mudiki, ndingadai ndine makore manganiko, toona tasvekuma 15 years ndichiudzwa kudaro, pasina maminutes ndakambondaudzwa kuti hanzvadzi yangu iye yashara. Ndakangoya pano panhamo ndichibva tachema hanzvadzi yangu, patamuiga apa pamakuva ari kumusoro kwayo, zvekuti zvinhu zvokuti hazvikanganike mubrain dzangu. Ndikabuda panze ndikamira apa
ndafunga nezvazvo ndokunotanga uchema. Saka so kugara kwese uku kabongwa inditi uya wake kunokumba ugare kumba. Ndairamba nekuda kwezvikonzero situation. Nichifunga kuti kana ndikavaka tinopagara sei. Baba pacho so hangu ndakuita ndichijaira nekukura kwandaita but neudiki ndichikura ndakauya kuzogara pano ndisina kubvira ndakaramba ndichitendera nemari yangu yandanga ndinayo kana kuti handinayo ndikadai ndapa neimwe stage pose pese apa ndaingorarama upenyu hwekuloja kubva pa 15 years idzodzo ndaviga hanzvadzi yangu panapa ndazombobvira ndakagara pano ndakabva ndabva ndangoraramawo upenyu hwekuti ndagara pakati ndichiloja ndambogara kushamva ndambobva ndombogara kwakati ndichibva ndichingoloja. Saka ndakazouya kuzovaka zvangu panapa nenyaya yekuti nekukurawo ndita ndichizvidzora ndamunhu nepfungwa dzekuti ndegara peche zvangu ndokwanisa kuzvidzora nditi but panguva yacho yazvakaitika ndakanonoka kuzvitambira kuti ndikwanise kunge ndichigara pano pamba. Saka ndaitoramba kuya kuzovaka panapa. Saka pane kutozoona kuti ndiri kutochembera ko ndikazochembera zvekuti handichagoni kufamba. Nemazuva ano tiri kukura zvakasiyana, unogona kustroke unogara pai kana usina kuvaka. Saka ndakazongoyamba ndavaka imba yangu iyo yamuri kuona iri apa. Mane makore mangani makazorogore ripi? Ndakazvarwa 1988. Vamwe vana vakatoberekwa ndati kurei ndamuno muchitoona vatone vana vavo 2 3 kana 2 kana 1. Vamwe vana vandakaberekwa navo inini vamwe vatoonewa kuwasha kuona kwandinoita. Ndinasisi vangu vakaenzana nini mwana wamaiguru wangu atoone muroora. Zvazvo but situation inini pandakaenda kupare hospital ndakandi ndega pasina hama yangu yanga iripo. Mapepas angu ndakasaina ndega kuenda kutheatre. Ndapinda mutheatre ndiri ndega. Vabereki vangu vari kure ende handabvira ndakavazivisa bhosi ndakangoenda kuchipatara ndichingorwadziwa. Nhumbu inge isati yasvika futi inge ne6 months. Saka ndaingoti kungorwadziwa. Saka ndasvika ikokoko ndopandakanzi mwana apinda muchubhu. Ndaenda kuskani zvonzi mwana ari muchubhu ndobva ndaoparetwa. Saka ndakaoparetwa ndiri ndega. Unozopa unoparetwa uri wega. Ndakasiya zvekutsanangurirwa ndatobuda mutheatre papera 2 days. Ndakarara pabhedhi ndakaisa musoro uku. Manesi akandiunganira vachitsanangura kuti takazokuopareta mudumbu mako takaona mine ichigrowth chibundu changa chirimo. Handina kuziva kuti imota here kana kuti chii. Saka takachicheka tikachibvisa. Chubhu yako iyo yange yashata ndo inogona kunge yakaspoila panipa kuti pasita chibundu chipi ichocho. Saka takacheka chubhu yako yekuright ndobva taibvisa. Saka wasana nechubhu yekuleft. Saka chubhu yako yekuleft yacho futi yakabloka. Saka zvaikabloka udare nda kutovhurwa kuti ishande. Saka ina nasobvira ndakadzokera futi kuchipatara kubva ipapo. Asi ndinonzwa pain yekuti ndiri kunotanga kunzwa kurwadziwa mudumbu mangu chaimo mudumbu mukati kwete kushotiwa kurwadziwa mudumbu nyama zvekuratidza kuti ndiri kunzwa pain yekuti munogona kunge muine ronda ririmo mudumbu mangu imomo. Rinogona kuti kana chinge ratanga kurwadza rinenge chidaiso kuvhita zvitakaguma kangwa ndichinzwa iri pain ichindirwadza. Ndosati kugara nekugara rinogona kuzonyarara kuti si tiranyarara. Ndombogara 2 3 months
but handidariki mwedzi iyoyo ndokunotanga futi kunzwa pain ye chindidzokorora. Pamwe ndinombofunga kuti operation because ndakaoparetwa kubva uku kukatangira dumbi kusvika kwarikaperera vanhu vakandiopareta mastudent. Saka ndoona tofunga saka ronda rangu rakanyanya kukura here. Amen. Ndakaoparetwa ye operation yepazasi pegufu ye. Saka rakakrosa kubva uku kuya kuzosvika kuno ronda rere kudai. Saka handikwanise izvizvi kutakura bhaketi remvura. Handikwanise kutakura zvinhu zvinorema. Handitokwanisa kuti kana ndikanzi business randiri kuita ndasiya ndokwanisa kuodha mugomo wemadomasi ndikaenda kumusika kutsikwiga chinhu zvinorema handitokwanisa. Saka ndangojera upenyu hwekuti ndinongorarama ndakagara hangu ndichitengesa zvandiri kuita izvozvi. Ndikahodhawo zvinhu zvangu kana ndichienda kunohodha ndinoenda ndine mumwe munhu anondibatsira ndohodha zvinhu zvangu ndobhadhara ndotakurirwa zvoenda ndoburutsa ndodii ndogara panapa. Kuti kugara kwandinotoita naamai vangu. Mai vangu vatori panguva yakawo. Vandochera mvura yekumba kwavo uko ochera mvura yepamba pangu panapa. Pano vanondichererawo bhaketi 1 yekuti ndokwanisa kumwa nekudidi. Sadza panapa tinototi vakabika kumba uko. Vasati vapakurira mwanhu wese sadza vandotanga kutondipakurira sadza inini kundipa richipisa riri dete dete kuti ndikwanise kuridya nokuti nditori nedambudziko kubva pandakaoparetwa ipapo. Mvura inowanika kupi? Mvura inowanika kumugodhi. Totochera mugodhi weku totodarika dzimba idzo kumberi uko zvokuti tone dambudziko remvura panapa mumba pedu panapa. Mai vanochera mvura ikoko kunga baba vangu muri kungovaona kuti vakaremara kunga pamwe musina kuzvitarisisa henyu. Havatokwanisa kupinda mumunda vakwanise kudii. Mai ndovanoita zvese. Munongoziva kuti kana kwakunaya uine operation zvakatooma kuti uti unotsika pasi panyoro kana ndinobata badza ndiri kusakura. Mai ndovanotoita zvese pano. Jandina nandiri kutotarisira kuti ndikapiwa mari yangu iyoyo yemba yandakavaka iyo ndokwanisa kutengawo firiji, ndokwanisa kuisawo masupa angu aitengesa achitonhora, ndichiuraya huku dzangu mabhureira andaitawo project yehuku ndichiisawo firiji nditengesa dhora. Zvakaoma kuti munhu unororwa mumusha baba wako asina kana sendera vanenge wakapiwa. Vanhu vemusha imomo wokuseenzesa kuita chiwanhu kumakuwa kwawo uchitotenga ndiwe simendi dzekuvaka chembere dzakasofa kare kare dzausingatozive nemari yako nemasimendi ako wapedza kuvaka wonzi uri ngomwa ibva pano. Zvakaoma zvinhu zvakafanana nezvo zvinonetsa kugamuchira. Dai vasina kundituka hangu neurema hwangu pepasina chakaipa. Saka nhasi unondo kuti neungomwe hwangu wangondizosera mari yangu iyo ndakavaka imba kuti imba iyoyo ngavapwanya vandipe zvinhu zvangu ndikwanisewo kuvaka matanga ange huku panze apa nemetrial iyoyo ndikwanise kurarama. Ende ndakuda kutoti nditaure kuna naamai vasati varoorerwa. Kana mwana akaroora mukadzi wake akauya naye pamba, kana muroora akanzi auya nekapu yake kana sipunu kana ukaichiwa, usazotora chinhu chemunhu matorero akadaro. Vane midziyo yangu yavakarambira ndakavapa kushandisa pafunction, makapu nemaplates nemabhaketsi vakazvirambira vanazvo kumba kwavo izvozvo. Vaigona kutonditi chero ndakasunga epuroni kana zambia rakanaka vaigona kutoti ndarida iri zambia iri muroora ndipako ndikupe iri rangu iri ubva wanyatsotoona rauda kupuwa racho noraukuwapa semunhu unenge uchiri munyoro unogona kutonyara ubva watora bva wawapa but nanasina watonyare vari kutosunga zambia iri. Inini ndiri muroora wechi3 pamba ipapo mukuroorwa. Akaroora mukadzi wekutanga wakamuputsa mwana imba yemwana mukadzi akaenda, akaroora mumwe mukadzi wechi2 akaenda, kwakauya inini wechi3 ndakaenda, izvezvi kune mumwe mukadzi. Saka wato upenyu hwavo kuti vanotorana vanhu wawashandisa kana wachinge ashanda zvinhu zvaita zvakanaka ubva wamudzinga wotora futi munhu. Saka so ndiri kuti pakugara unogona kugadzira medha yeupenyu hwemumwe munhu. Inini ndikadai ndisina vanhu vakandidzora panguva ndikadai ndakatozviuraya because ndakatomwa mushonga ndikaenda kuchipatara ndakadzoka ndikararama. But so ndikafunga dzimwe nguva ndinonyatsotofunga kuti upenyu hwangu uri kumboenda kupi. Ndikatanga kufunga mari yangu ndogona kutofunga kuti ndinotene pandakatombofunga kuti rega ndiende ikoko ndinowafiritira mukadheni wafi nenyaya yekurwadziwa nemari yangu. Saka zvakaipa kuti ugare uchingofungirwa mweya wakaipa nemumwe munhu. Ko ukangoerenga mari yemunhu ukamupa zvikaipei. Ko kungopwanya imba yawo ndipa hangu zvinhu zvangu kana kundikana kundipa mari yangu ndotora zvinhu zvangu. Nini kuti mwoyo wangu unyatsodzikamaka ngawandipe mari yangu akasandipa mari yangu ndichapara mhosva. Ndokutaura chokwadi.
mberi pamwana. Bhozi ndogona kuuraya ndobva ndazviuraya. Tongozva zvapera. Panoti ndigare ndichichema mari yangu. Alright. Vane vana vavo vanogara kuHarare. Vane vakwasha vavo vane mari. Vane minda. Izvo vari kutengesa minda. Vari kutovaka 5 rooms pamba pavo asi vari kushaya mari yekubhadhara inini mari yangu. Saka zvireva kuti vanitori nechallenge nini. Saka challenge yavainayo neni ndakatombosvika pakutofunga kuti 5 rooms idzodzo vanogotadza kuti dzigare ndeforever. Ndikazvifunga zvangu ndichida hangu mari yangu ende mari yangu ndiri kuida handisi kumbomira kuida. Kana vaine hanzvadzi dzavo dziri vachazvinzwa ndiri kutaura ina handisi kutaura zvinhu zviri secret. Munhu wandiri kutaura nezvakanonzi Saramanhando akaberekwa kwamanyika ndokumusha kwake. Munhu ajaira kudya zvinhu zvevana vevamwe vanhu. Sezvo ndiri kutaura kuti ndamukadzi wechi3 ipapo akatoya wechi4. Saka zvikuru kuti munhu uye ajaira. Saka unoziva kuti nekurwadziwa unogona kusvika panguva yekufunga kuti munhu bheta kutomuisira poison achitofa. Bhosi inini ndiri kurwadziwa nemari yangu, inini ndiri kuda mari yangu. Zvokuti upenyu hwavo chaiwo ndogona kutofunga kana kuuraya chaiko nenyaya yemari yangu vakasandipa mari yangu. Zvandiri kufunga inini zvodai pasina wamwe vanhu vanondidzora dai kutaura kumwe kwenini ndisipo. Bhosi ndogona kutouraya ndogona kutouraya ndobva ndazviuraya. Bhosi mari yangu mawanira ndakaiita history yacho ndakuudza kuti kana ndakaroorwa ndakatopotsa ndatouraiwa inini. Zvakaoma kuti vanhu vanoita urombwa mumusha mavo newe muroora vachida kukura. Dai ndisina kutotohwa nehama dzangu ndikadai ndakafira kumhondoro kwaSabhuku kana ndakaroorwa. But nemari shoma yandakabvaona iye yandiri kuti nditenderedze ndikwanise kurarama ndoyacha ndatorewa newe kwaChambuko iyo. So vari kutadza kundidzosera mari yangu. Mambo ndakavapa nyaya kuti vatonge nyaya, vari kutadza kutonga nyaya. Vakunditaura asi munhu ngavabate mukadzi womunhu ngaabatwe nomurume munhu anekabhoisikaika 1 room wanoenda unokwatana namarata akabhoisikaika. Saka wanokwanisa kukwatana namarata akabhoisikaika achirifanda yabatwa anyenga mukadzi womunhu vachitadza kuti inini hanguwo mvana ndiri kutotambura ndavakaimba kai ngavachikwatana nawanipe zvinhu zvangu kana usiri kukwanisa kundipa mari yangu. Madhoo frame aya ndinoona mawindow frame. Simendi kana ikaparara haina basa. Mabhimu aya anobvisika ndiri kukwanisa sabadanga refu. Saka tingati kuna mambo vakatya here kana kuti vakapiwa mari? Ndinoti mambo vakapiwa mari. Bosi vamweni vangu inini vakatozouya already pashopu pangu inini vakabvisa hembe dzese kuri kuma 7-8 zvokuti kana muchida kutora zvazvizere kwazvakaitikira vanhu vacho variko munonotora futi nhau dzacho ikoko. Vakasvika watanga kudeedzera vari kune muti uyoko inizvi kunofa ndakuratidza kuti kuzvara kunorwadza bvosvika bvobvisa hembe pabhawa pangu ine ndakamira hangu pamusuwo ndatodeedza zvida kwazvo zvimukatira kuti emundionero zviri panze pana warivo vamwene vangu vaivai. Saka pavaida kuti kuzvara kunorwadza nekuda kwe kuti mwana wangu ini akandirwadza kuzvara. Saka ini mwana wangu hafanire kukutera ndaenda bva kumba kwao ndakushopa mwana wangu akutera chinyengetedza nzi kuzvara kunorwadza watora mwana wangu bvawamudhonza bvawaenda naye kumba kwao. Saka somudziyo yangu wanayo zvokuti izvezvi kuenda pamba pavo ndotonongedzera kuti ichi nechichi. Imba yacho iri pasaidhi nerodhi. Sabhuku weimomo ngoti hazvo munogona kuti nguva dzapera. Sabhuku ikoko vanotozviziva mawakira ndakaita imba iyi kubva pa4 kusvika iperi. Zvekuti izvezvi wakagara unotondibvunza kuti ambuya nyaya inyaya yakazofamba sei. Zvokuti kusvika kwavari Sabhuku kuvadeedza muchavabvunza mubvunzo vanopindura zvokuti zvinhu nangana nezvandiri kutaura. Ndakarima mbeu dzangu, ndakarima nyemba, ndakarima chibage, ndakaisiya chiri pamusoro pemarata zvese vakatora. Nzungu, nyemba, ndandine mbudzi dzangu 2. Vakabatisa chikwerete mbudzi idzodzo. Handina kudzidzosera ndakadzisiya futi asi papepa ndakadzinyora. Apa ndakatokangana kuzvitaura. Huku dzangu nematoki zvese zvakasara mumusha imomo. Nekuti mumusha imomo handina chandakabuda nacho. Kana kapu yechibage kukanga chai.
Nyaya yataurwa nahanzvadzi Mainzwa. Hanzi kwamambo ndakaenda, hapana chiri kufamba. Isusu tise Drewmas Media chamboenda kunosvikawo kuna mambo tinonzwa zvakamira sei. Tozoenda kakumba kwaanga akarorwa tinzwewo kuti zvanga zvakamira sei. Pane kuti tingotarisa mwana achida kuzviuraya. Vedwe panotoda rubatsiro panguva yakadai so. Uyezve madzisheka ndimi munotitonga, tinokukurudziraiwo kakuti kana muchiona mwere dzenyu dzauya kuzoti tibatsireiwoka, aiwa vabatsirei nekuti vanenge vatoshungurudzika mupfungwa nemumwoyo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.